tichikutambirai zvekare pano paZirare 263 pano pandomhanya news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara utena on the notification bell kuitira patinoramba tichidzoka neamwe news updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiona news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti tifambirane, kuitira kuti patinobuditsa video rega rega uchange uchitumirwa message kufoni kwako ikoko yekuti Hatirare atodonedza imwe update iri kupisa mastreets esocial media. Zvaizvezvi hakuna pfuti iri kufambirana neni pakumhanya news updates. Vadikani, ndine video rekunzvimbo iko kwakacherwa guva remurungu. Kwacherwa guva remurungu vakazongoona mapfupa vanhu avava. Saka mutauro wazviri kuitwa zviri kunzi detector. Chinonzi detector chinhu chekuti chinogona kurira kana chasvika pane gold. Zviri kunzi murungu uyu anogona kunge akavigwa nemagold. Mbavha dzasvika nedetector rakaririra paguva, vavachera guva remurungu, vakatora zvavakatora, vavasiya mapfupa ari panze. Kutaurawo kwevanhu ndo mafungiro evamwe vanhu kuti pamwe ndo zvakaitika, pamwe ndo zvakaitika. Iwewe uri kuzvifungawo sei? Uri kuonawo sei? Varada kubatsirwa pana madzimai vanenge vane matambudziko avanetsa. Pana madzimai kwete kuzondituka kuti wazoisirei namba pascreen. Pana madzimai vari kubatsira, nchaisa namba dzavo pascreen apa pavabvuma hawo kushambadzirwa ivo havabude pasocial media sikatangoisa namba dzavo. Vari kubatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana vachibatsira nezvekwamwari. So unoenda kusiya muchiona video, pedza kuona video tozonofika mucomment section. Much love. Chiitiko chiri panapa chinhu chokuti pano guva iri rakacherwa nderemurungu akafa 1963, gore rakaberekwa 1874. Saka for all along tanga tigere zvakanaka pasina kana kuti tingatarisire kuti pangaitike chiitiko chakafanana nechichichi. Saka takazoka katotaurirwa musi wesvondo kureva kuti kucherwa kwakaitwa kwakaitwa musi weSaturday usiku tichiti mangwana esvondo. Chiitiko zvakaita sei zvinomboitika remunongana ndokutanga? Ipapa ndokokutanga tinobvira takaona chiitiko chakadai. Ipapa ndokutanga. Mungurutsvakidza maita mimi chamungafungidza zvii zvakaitika mana imo unenge zvii zvakaitika kuti vanhu vaida kuba mapondo ari mukati umu here vada kuchera goridhe maondera maizvitoe mimi zvamira sei? Kune zviviri zvatinofungira kuti vanhu ezvinokuromba mushonga kwanyanya kuda kutsvaga mishonga vanenge vaudzwa nen'anga inenge yavataurira kuti vatsvage mapondo akafanana. Chechipiri, vanhu vakuda mari zvakanyanya, asi kuda mari kwacho vachibatanidzana nokupuwa mishonga nen'anga. Tinofungidzira ndo zvakavapa kuti vagone kuchera apa. Chimwe chinhuzve, vamwe vanofunga kuti pakavigwa murungu apa pano mugodhi wegoridhe uri pasi ipapa. Tinofunga ndo zvikuru zvakavapa kuti vagone kuchera kuti vazoburitsa mapfupa achigara pachena saizvozvizvi. Pamakatanga kusvika pana saka makatanga kusvika pana musi wesvondo Mande kuseni. Mande makuseni ndizvo zvamakatanga kuona pana? Takaona kucherwa saikoko mapfupa aya achioneka apo naapo. Tikaona kuti vanhu vacho vaichera pane kabhodhoro kanoti karenja hwahwa vainwa nechikoko chomachise. Vamwe vakatarisa vanzi vaiputa futi nofodya inodhaka yembanje. Ndaona pana pakuratidza pane pakuratidza pakambobvira moto kuti vakabadza moto kana mazvino zvakanga zviripo here kana kuti ipapo tiri kufunga kuti vakanga vatonhorwa kuisa kwakaita moto apo. Uyu moto wokutsva wakanga watsvakare, but hapazoratidza manje kuti vanofamba vakazokwidza moto apa vatonhorwa sokunze kune chando. Hamana zvaitika apa kaizvi hazvina kumira mushe izvi. Takutotya isusu tese kufamba rodi dzatinofamba nadzo kaidzi takadhakwa isusu tiri zvidhakwa, but takutotya munhu anopaza kudai so anotadza kundiuraya here murodi. Saka isusu totisii matsinda totaura kuti chakanaka ngatigare taburitsa pachena apa pana kumira zvakanaka. Inino James Musi, but zvandiita sei zvandirwadza izvi. Uyu ndi Jack Quinton, takamuverenga muhistory book. Ari minister wa Smith, minister of agriculture. Saka munhu akatosumudzira kuti tizosvika patiri izvezvi. Kana president chaicho vedu vaitomuziva
but zvatinetsa kuti izvi zvakufamba sei. makaita idea kuti akaita minister makore api Makore api? Ma-1960s to 1970s satawina nyika. Ndicheck Quinton ka kutomuziva taitaenda kuchikoro ka apana patikazivi. Alo angari minister waSmith but atitase itokona kutaura chirungu akatidzidzisa. chimwe chipinza mukuru wa chirungu panoda kunzwa asinganzwishora matakadzidzisai vazive kuti aiwa tinenge tine hama dzakawanda vanogona kutadza kunzwa shona ka but inini ndakakura chikoro kwacho ndakatoenda futi English. Awa English manje ka chainonetsera ka. I want to speak. You want me to speak? Yes. I can speak. Yeah. I respect this person. How can I respect him? He's a man who not teaches us, but he can teach. I don't know how. vanhu vangada kuziva mukoma Jack Quinton airi machi muno mupurazi muno Andimukona goma mbiri yake rinonzi donji ka akatanga chiri madonji ndopakabvasa kuti donji iro goma ndopandikatanga kuziva ini ndakamuziva ndiri kuchikoro kuti kunonzi kuna Jack Quinton ndiri kuchikoro ini ndakadziva kubhindura pachipindura high school but ndaingonzwa donji nanamudhara but donji wacho pavaitaura ka ndandingaziva ndakazoya kunoko inamesela ndogara kunoko but izvi zvaitika izvi zvikutodinetsa bondo rake so nanzoti pano pane fenzi pana purazi pane fenzi yakabviswa papa kanoti yagarani yabvazvo yakabviswa fenzi paione fenzi yakanga iripo negedhi paichiwo negedhi zvese izvo zvakatwa but zvakatwa halongobheka go kuma 2005 here 2005 ndopakabviswa fenzi negedhi racho rese. vanhu vangada kuziva kuti pachivanhu pedu kana paitika nhau yakaita sei munozviti chii chinenge chiitika ichi vamwe vanoti ndo zvemina here zvii zvaitika ichi chipo chekuti titi chimina nokuti zvinoyera kuti mutore mapfupa omunhu akaradzwa muchaisa pachena pachivanhu chedu hazvitenderwa zvibvumike zvinopa nyika kuoma. right mava zvakanaka pamati zvinopa nyika kuoma apa ingaomesei mvura inayi here kana kuti mvura inogona kunaya dzimwe nzvimbo asi paarea inoi mvura ichinzvenga inogona kukunzvenga kwenguva yakati mukuti musingagoni kuwana mvura yakanaka. ndaona kuti mune varimi vakawandisa vanhu vaya panapa vakaungana panapa ngatiti chimene ichi ndo chaitika ichi mvura yenza ichanaya munozochenurwa sei mudunhu muno kuchenurwa kwazvo ndekwokuti tinoona varidzi vedunhu kwakuvadainza kuti vaone chiitiko chaitika ichocho tobatsira navo kuti pangagone kuitwa sei kunova neziva chivanhu ichocho zvogadzirwa zvakaita saizvozvozvo kuita kuti nzvimbo ichenurwe vanhu vararame zvakanaka. achina koma mune mamwe mashoko here amungade kuwedzera kana kuti uchapupu zvimwe zvamuri kuziva maringe nezvataona panapa zvaranaka? handina hangu handingade kuwedzera akawanda mukoma wangu but inyaya yekungoti tiri kungoshamiswa nechiitiko chakaitika panapa chekuti tinoshamisika kuti guva remurungu rinocherwa kusvira kurasa mabhonzo panze ende munoona kuti vanhu vakaita izvi sekuya kwatakaita tichiona mande kusini zvinoratidza kuti futi mande iyoyo manheruka vanhu vanofanira kunge vakadzoka futi kuzochera futi again the other side because the first day kwakacherwa kusaidi kumusoro but the second day vakazochera futi kumakumbo saka munoona kuti hatizivi kuti tiri kuti vanga vaine emu yekuti pane something here zvavakanga vashaya pekutanga kana kuti pane zvimwe zvinhu zvavagona kunge vachiita pakuchera kwavakaita saka chikadzi zvikutotishamisa pamapondo awanikwa panapa pamwe vanhu vangada kuzoti pawanikwa mapondo emakumbo here emusoro kana ya tichitarisa panapa ndokutoona pane bhonzo iro hombe iro rikufungidzwa kuti ibhonzo rechidya regumba yesi
asi tinofungidzwa kuti nekurasa kwavaita dhaga nemafoshora aya nemamwe mabhonzo emabackbone ari kuoneka uku pakuyerera kwaita dhaga zvinoreva kuti pamwe muvhu imomo munogona kunge moto nemamwe mabhonzo atorimo ari muvhu imomo asati atarisa zvedu kuti makamira sei. Saka hapana izvezvi hapana kutambovhura anotinyatsono zvafamba sei. Vemapurisa mbosvika? Vemapurisa vakauya vakasvikapo panapa marimwe zuva ndokubva vachiti isusu hatina decision atokwanisa kuti tikuudzei kuti itai, asi tichamirira kuti chief vakasvika sedunhu ravo ndo vachagona kuzoona kuti chii zvingaitwa panapa. Namunzo imwe nyaya ichanzi pane muzukuru wemurungu ari kuuya amene zvakamira sei? Ya izvozvo information yatagona kutaurirwa nokuti kubvira zuro pakambofonwa kuHarare iye chaiye murungu atikabvisa panapa muna 2002 ari kuHarare, asi vakabatwa makanika vacho neuyo house girl vaiti haasi kunzwa zvakanaka ari kurwara. Mwana wake manje anorarama ari kuKaribha ndiye ari kunzi ati ndiri kusvika madekwana kuda tiri kumutarisira kuti tione kuti unogona kusvika here kuti tibatsirane naye pachiitiko chiri chakadai. Saka maringe nekutaurana pamutsaunzi mambo wakayanozoti mambo watwapa gwara kuti pakuitwa sei here kana kuti asi zvaziviswa? Mambo pano urongwa hwavataura through kunova vauya navo kuti pari kudiwa jira dema nejira jena nezvambwa zvefodya zviviri zvitatu, saka which is jira reblue reduni. Saka kureva kuti izvozvo kana zvichinge zvawanika zvese manje kureva kuti mangwana takuendera mberi nepurogiramu yedu yekuona kuti dhaga radzirwa zvinzwa kuti paudiwa simendi futi yekuti patokanyiwa ngematombo nedhaga richigona kuvharwa kuti panyatsoitwa zvakanaka. Kumaponda anenge akudzivirirwa futi akuzosa anofanira kudzivirirwa mukati imomo, ndo ari kutengerwa machira putirwa nemachira iwayo kudzivirirwa mukati imomo, unozogona kuvharwa saizvozvo.